zviri sei guys saka dangotenda chief chireya takahostiwa panapa palodge pavo patiri inga ndine room yangu vabarwa vane room yavo vatomboenda uko kunodzisa zvimwe zvinhu kuroom kwavo ava ndokanzira vamukira zvakare kuzotora ndiri kufara nehosting yavari kutiitira kuno kwachireya handambofunga kuti tichawana panhu pakanaka takavata pamusoro pembhedhi nozodei kanzira itai kuti ndozodei mozodei chireya manyama kana wada kutandara apo kune kanhu kekuti munoenda kunogocha munoenda kunomwa munoenda kunotamba marekodzi koko ndopa chief chireya kwese kunoko patiwa makuita chief chireya kwachireya seneta wedu seneta ndo seneta futi yes is seneta kune maloji kune mabhawa ndoda kutamba anyway tochiuya panapa ava ndio transporta vairegwa vamusuka matashu ehe ndo vakatagwa saka avakanzira vabva vauya marori avo aya akazara kupasi pemuti uko ndokune marori achoni ari pastandby vari kuti anytime is tea time I'm ready kuti muite sei kuti ine kutorera mabricks asi dai zvazvaga zvichibvira tadai duchi 6000 tomboona kuti one load yechinodi inosvitsa vanhu ava papi handiti saka ni isusu tatikaudzwa kuti 180 asizve sekutiwo hamozviona mumwe munharaunda avo muchibatsira kuti muita pa160 170 saka kumalodha ama muchataura muzviri pese papo saka tineta saka chinzwai manje zvazvanakira wauya uyu ari kuti kwavari kutora tsanangura vanofunga ndikureva nema kwatiri kutora zvichina $30 per 1000 then motikari dzedu dzinotakura 5000 or 6000 then transport 180 but semaclients edu arikuda kutsigirawo nharaunda yedu tokanegotiata kusvika pa $170 then malodhas anoda $20 pa least 170 tinogona kusiya tiri papo then maoffroaders anozodawo $10 yavo saka that's it's more like $200 $170 plus 20 yekokoko kuti vari kulodha yoita pa 190 alright ko vari kuno vari kuoffroad vaiti tinobatsira saka imi munoda 190 alright anytime is tea time saka guys kuna ava vari kuda kuti zvonditivakire my Tobias vedu vaivaye friend yamairuru munotibata 190 zvichina zvotosvika zvotosvika asi mimi mundoda kuziva hauzi kunyanya kuti dhura here because ndiwo padhuze nechiteketekei tekete hatiguri nepapo katoenda galiva tonotena takadai plus hazviswisiwa pano pachia zvikuenda kumba apa paseri apa it's okay saka ni the good party futi patakafamba zuro unoziva zvinoita mwari ana nhambozova ndo varidzi vechi uyai kuno baba vanhu vakuonei vanofunga kuti pamwe takutukai mukatisa takaemba tati usiku zuro ngatichitsvaka ichi kuti material yedu iri kuita mari hamozvona chimbodavira ini davira mrikokoko marata handiti 1 zviri kudhipenda rakapendwa ava vari kuti 14 emariji mahombe pane ari kunzi 13 asati ndamaona mataipi emacho emazengani then emariji futi hamene kuti type ipi pane ari $12 pane masmall riji 11 kureva kuti isusu chine 4 madifferent quotations emarata so ndoda kuti ndimaone I think ari kunzi small uyuka vari kureva akaita makorobetedha ndoiona sekuti sati ndi makorobeti toda maibr then vabva ipapo ndobva vati semendi 32.5 iri kunzi $13 riri 1 bheke inini ndakazvimirira sashema ndikubvisa bhegi 1 semende kanzera ndakazvimirira ndikusida kureva kuti mabhegi edu ese basi atanyatsoziva tikuita 2 rooms here kana tikuita 3 rooms here hamozviona then tichazonana vandibhidha makatana kuda kuti titaure navo tinzwe kuti design yedu inenge yakamira sei uye mabricks edu achanga achikwana mangani uyezve tizoti masemende ari kudiwa mangani pamasemende ndo panogwadza stereki nemarata then mawindow pen vari kuti 1 riri kuita $16 then i6 pen iroro then toenda pa 115 door frame 1 riri kuita $15 zvichina zvokuchitekete zvakanaka zvazvo zvakaita semasemi common sort of semi common or semi quarter to common ndo zvakaita
toenda pa 114 kranga ndio rekuroofa iri 1 riri kuita $13. Wall plate riri 1 riri kuita $10. Maipera nails ari kuita $46 sei kurovera saka $5 vakata isiriyo. Then maoxide vakaita $42 apa ndakandoda kuti zvakafamba sei hatitozi kuti chii chakaita kundira akarikadzibhadha mene kudaita kuti then kuenda pamadoors pane $17 ndore mukati kaudere kuchi pane $17 pane $22 tichida akachipacho then mazvimange zvinonzi kilo kere chikudai kuvhura mupapo ndonozichisira ndozvadaida kuti then inoita $10 ari ipapo. Mascrews $4.10 tying wire $3 DPC pane $2.50 pane 3 toda isi single. Then brick force pane $2.50 pane 3 toda $2.50. Then air fence $1 pepe masemende kumasemende kune kupisa kokuti amuise semende ndoda $50 ai semende ndo akanaka kuno kunopisa semende ndo akanaka takasitoda $50 achoni because kuno kugocha. Then toenda pa mazarashua pen toenda pa window pen maglass ayano kuchekwa ndo $50 chiri chiglass chidoko icho chamuona icho. Then toenda pa parts inoita $1 chikage chipaketi hamuna pens splash $20 wazakanyira kuti interior exterior tisi kudai ngotsitse semvura here interior exterior inoita kushi muda wependi kana utapendi tisi kuda utapendi utapendi inoita $35 isi kuda $25 yakanyorwa kunzi interior exterior makaiona ndotoiziva toishandisa uko kwandina kutarisa. Then roof stop inoiswa muline uzasu iripo ndo $20 yerudzi red neblack tuwanzoshasa black saka think ndofunga unaonyora ndowekera saka inini ndichitoona baba izvozvi vatonditi kana muda building material shop iriko ndobva zvisinei ndokuzoziva kuti ndiwo muridzi weshopu watakatora quotation madeko ava asi zvemimi matimu notidhivharira mahala hamuna here zvidiscount zvamokwasa kuti pa madistance akamira sei ari kuenda zvinhu apa papamwe discount tinogona kuti senge pachizipended zingiro ndogona pane $13 tidi mapendedzi anozotikosti vantu vamakaisa vakangonyora madho acho ndokwangwasina zivo ora imari chimomba ndokwana $12 maibhiyara asina kutetepa bigirigiri racho. Then masmall rich mumadere chingoda one type ari kunzi mariji maombe ndowapaya asina kupendiwa but akasimba toda akasimba. Then ma 32.5 ndogona paine chine $12.50 mozviwa zvemashemari vakabonaesvetukerekanzira chakusvetutsa zvinhu oraiti saka nitapuwa discount vati ivo kana zvichibvira vakuti pane masemende vauti pane $12.50 marata ratinenda tachuza moti discount ranedhona ndoradzora pekipezeni mozviwa megasvi kuitira mangwana ndodzokera kuvhidhiyo saka ndozviripo. Mabricks ndofunga ndowatakukumbira kuti since achibva kure akanga asvika panzvimbo toona kuti zviri kufamba sei saimita-pedza zita rangu ndonzi Sheroni kana kuti Shema. Mozoendawo paindaneti mozotiona mozozvionawo chiva mhorosai vanhu mafanzeni support kuno kunyika yedu nzvimbo chireya hai kunopachiriya kwa chief chireya paramount chief right. Babaruva zviri sei makavataka muloji machief takavata muchachaiva mowa sei chawati mambomupinda kamubhawa mukambonoona mamuri sei mamuchitei mamuchi mamchiona TV